izvazvikwezvi madoko makuedza kundudza kuti majoli juice ese anga ari musiders room akapera zvekudaro imamanemi ingoma dzipidzi makambona kupi songo yedhanzo yakareba 12 minutes kunge yamacheso hazviiko manje izvi ndozvakatoitika chibaba majoli juice hapasisina but how jamani handiti masina aya idrema yatinofanira kurowa after tarowa chambere manje kana makurowa ese nemahours mashomashomo hamana munenge muchida kuti tiite sei zvangofanana nekuregera kuisa master h paridhimu rekuchusport harinake baba ayo muradhewe chiko newe muradhewe saka iwee ko makuruwani makarinzwe rechinyonera sand floor akaburitsa pakadzoka kubva kushangeni hairiro remabviravira makuruwani mira ndikuridzire pabluetooth iyo mfanewe ndapoti ndikuda machuni asand floor here inini inzawa kani iwe uchida kundiita tsaga pamasini sha kana wazogara mufano wangu akuda dj wekugweru anokundwa nemadj ekuharare dhanzo dzakatokufonyere zvekudaro mafundanga makatofa braini kanyu inzwa yakamurada nguo ininika handisi ndakarowa majori juice maiziya saka siyana ineni makaramba muchitibhoha panapa rikapedza ratazokusunzire maurama wachigere manje makanyara panapa inga muri munhu mukuru wani mukoma wangu saka ndiani akagwejenura ridhimu iroro kana usiri iwe madoko aiwo muradheyo sete wokusingazivisaurewo indava kani muradheyo handindakabverwe kwemhodzi yainotengesa jembe ndakatoti ndichisvika panapa ndakaona sauro vakaita kubata imwe joli jusuku imwe achiite yekuhwira saka nditripu nhai pari kuya panapa vachindiurayira sound system rangu manje hazviimbike izvi ndakutova pambura pamasini acho zvemukoma wangu ngatipambure matsaga pasini maiziya bhozi mukutamba kamunoita nemuradha uyauyaka hamuna nahwani chamune muchibhenefita ipapo ukunzwa mufano wangu kuti kudaroka mune point ipapo madoko ndikuto kunanganisiraika muradha imi mipese ndimune muchingadoroka nambanje iwo anonga achikutembe nemasasicheta pamabhebhenya mune muchida anonga achikubvutira achitemba sweet tangi munoziva kuti katarroka ikadai muri mutu wakagirizira digos but munoita kekuonera kuhope ipapo uri kutaura chokwadi madoko because studio ndeyangu maridhimu ndeyangu sound system ndeyangu but umwe atisongoi achiimba mahara kana bhesi rangu futi ndobva ndamupa kana achida kuvharira katigolato handi ndonye yachona tiri kutaura nezvayo here iyoyo onaika kingman tsagai vada kuti vakangosvika panapaka tavanovasetera gokora maiziya okuti cheiko iwe yesaya munhu anongodzwa kuti nhasi akuimbike kana usina kubhadhara Yesa yapindira hondo kondo shiri yehondo uri kuita seko mufano wangu dzigolata iwe sena neni wanzwaka handichamhoresa nenewe ini idzi dzinopenga idzi wagwana ana madoko andakakudzai kuti musapetsaga vanguma vanobuda musaga but ima hamunzwisise onaka dzigolata katariro kada kusvika pazabha waiziya saka ndakanodai nekudai waiziya ndakanosanganisa kawakanondipa bhesi waiziya ka ndoona kuti ndofambisa sei nyaya dzacho katakanoenda waiziya ko hapana kauri wangu iwewe ndiri wako kuita sei kwachona usade kundisaiza tsaga iwewe sha handichatitambe neweni mustudio munomu hauchaimbe kana wazogara uri kugwejenura maridhimu panapa iwewe tigosi uri kumboti kudikwe iwewe akanwa majoli juice aive umu nezuro ndiani andakasiya getaway putsek mhani mufana iwewe ndonyaya ungatsamwire yemajoli juice indori ganza nemunhu iwewe ndinokudira glata izvozvi zvikanowira kwainda uchida kundisaiza iwewe futseki mhani iwe madoko wani bhoo here mufano uyu tisauro mukita seko mukoma wangu sefi here zvese bhoo hapana sefi apa mufano wangu ka ndachida kupuhwa bhesika netsaga uyu kwauyu ndobva ndamupa 14 hozhi waiziya ka but vari kutogaira zvisina basa rese aiwo dhigolato ndoipwa mune muchiita honai kasauro imimi ndipei 40 yachona kuno kundogara ndaisa paroga then munoshandisa bhesi kudhenho kwangu ana muradha wangu havako maiziya vakanoloda madomasiko kwamupinyi wasvotoko saka hapana iwo madoko hausiri here wangochiti ndachiti kudii unopenga here muradha iwewe inga ndakudzwa unoti sauro havagaire masini but wangochita nharo iwewo uchiti sauro akadya jori juice kuita sei rine basa rechi jori juice iwo zotana sauro anongobhuruka zvizuva wani chete uri gatsa mudhara iwewo zvizive uyu nezuro ndakatenge ndisina kana $1 rekutenga kana bhiya kawaiziya but kanhasi ndiri kutodya sadza nengeke iwe tsaga iwewo uchadya izvozvo apa katariro kanga kachitondiudza kuti karotouya nekashamwari kacho kashandi waiziya apa ndanyitogaya kuti ndobva ndakutambidzaka but nedzungu rako iri zvavharana ndakutambidza hangu madoko wani ehezve ndinozviziva hangu kuti ana madoko wani vanoona rima rega rega ka but haanongobhaizabhaiza ainako because iwe waubatsirike handei madoko wani but madoko bho here mufano wangu wandifurira
Isauro, mabvira vira takanoenda. Saka